chiro wakaromba sekuru tacho vanoda kubata kubvisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganikwa munadasonokovunza depapi hatingoshaikwa sekuru vanoisonongura karomba nekuda kwesirivha sekuru vanozvisonongura rechidhoma vanoda kusarenda sekuru vanozvisonongura karomba nekuda kwesirivha sepa ukama pa ubali ukama onyoka bila sepa mulishi andi mama andi sisi yanjadza andi baba iyo bambo Rondani Ita Chibariro. Chan? Chibariro. Ulise bila chibariro? Yuhede zangu. Musa. Uno babu? Babu busha marangi. Bosha marangi. Marangi yapindira? Yapindira marangi. Yeah. Hapa nkani yako mzukuru kuizere, nkani yako tutakupata, nkani ya ufiti. Hanzi nawe yako yatakubatira pano ye huroi uri kuiziva here mzukuru? Uri kuiziva. Une nare? Anjia sinawo sakanda kujibiziya. Ananda sana poa. Okay. Iwe. Ila somo wako to tambanuza maoko yako so. Yo baba. Furi za maoko wako to. Furi za maoko. Maoko yako tukona pamoja wa magia. Magia. Hanzi maoko pako ndikona pali kuda zita kuti magia. Magia ndiani? Luka nakatore mshonga wake. Ndio karomba kwa magia. Asiona kama mshonga ndaona nini ukatendera maana au mshonga. Ndaona mshonga usika pa kuna urasa. Asindaona hiyo igirino si kuchi? Zero si. Ndaona mshonga wako kubva zvaukatora kushandisa asikozosvika pakuurasa iwe. Ndizvo? Ndizvo. Asirara sawa tokamboita girosa? Wakamboita girosa? Hapana. Hanzi wakamboita chitoro here? Unomboita chitoro mani. Koimba? Imba inga iri pazvino. Wakaitengesa? Asi hanzi imba iyo wakaitengesa kare? Uchiremisa mukomana zviro zvaunoziva? Zvaindonyeperwa zvekuti aitofamba. Umwe akadai nakuda ana sekuru kumzviwe mari. Ndakazoziva ndati mari yakupera zvako. Takaita kandi yechizi. Saka akaroya mukomana ndiani? Hanzi nasekuru saka akaroya mukomana kuti ane chikwambo chokuyamwa mukomana ndiani? Ndikatoti ndini. Ndini. Asina zvokumanikidzana zvokuvhundutsirana. Hatisi kuvhundurana. Ndikavhundukire mwana sekuru. Anona tsakuteerera nzedzidzo. Wazvijaira? Ndazvijaira. Tata akaroya anhasi vane chikwambo chokuyamwa mukomana ndiani? Asi achinatsomuputira pachena ane chikwambo chiri kuyamwa mukomana nhengo yake ndiani? Ndini. Unoziva here kuti uyo musikana iwe une murume here? Aiwa. Akafa? Unoziva here kuti ndo akauraya kuti iwe ungagara nemurume wakuti wakuite bonde? Handizivi. Ndiani mushonga wekuita bonde kuti ndakauraya bhozi mukadzi aita varume vaviri mukadzi ana murume mumwe chete ndizvona here? Handina chendinoziva sekuru. Ndandinongoti. Ndo zvandiri kukuudza ndini wapanzwa? Dai kumupwere wechi chinoitika panhengo yako isikarumewe. Iyo mukomana zii chinoitika panhengo yako? Sekuru ndinoyamwiwa kunhengo sekuru. Ndinoyamwiwa nenyoka sekuru. Ndotoproducer. Ndichitongoproducer yotodini yotoenda. Kana kutongokaruka ndakutongoka kumashure. Chindine chitazoziva kuti chiri kundiita kumashure chii. Nasi kuti ndo mishonga yakabata mumba wakagara tayo grinasi unoti kuti hanzi dare rangu riri kukuudza kuti chinokonzera izvozvo mishonga yakabatwa nababa vako iri yeraki yavari kuti vakarasa kugrinora C. Nekudaro uchinzwa dare rangu iri kuti kudii? Ndiri kunzwa sekuru.
kutanga ile kuyabata baba yapano. Hanzi dare rangu rekuti baba vanhu vari kukonzeresa karombe chikwambo ichi kutanga kuridzwa pano pandiri here. Mwe macho taimbozvizwa zvichitongotaura. Nditaimbofamba. Unogara baba? Baba kwai munogara kupi? Kumai. Kubota. Uyaida kutenda kuendera baba yake ndara. Kuna mkwako unapenda motokari? Uyo. Iriyo nzira? Ayo. Nzira yakaita dzakanama here dzakamatiwa here kandi nzira dzedu dzechivanhu here kuti matara? Tara tozocheneresa kwabambazoni. Kwazidhikanire. Imi kune chati road here kuti dust road? Kuti road inopamba pedu idust. Zvototi tati tinotozoisire ku 22. Pane makilomita 22 munozotena neya pa 22 Bezo Bridge mufura Bezo Bridge mosvika panotengera mambo Marange munofura tinopfura hata vatende unozwa vamba songi tosiyene nekumarange izodai kuhamba songi anatora zvinoveka. Dai kwafambika raiti daenda tega tinobvisa ndege. Hazira sekudai kwamukwanaka migwagwa ndaiti vakomana vachaire motokari vatitakure tiende tinobvisa ndege nechikwambo chababa. kunofambika. Amai kubva patara kuenda kusvika pambenyu dust road yakareba sei? akareba kubva 22 makilomita. Haya panonzi pa 22 iroad yeBetnaf Bridge. Panonzi pa 22 kubva mamutare dust road kusvika patara. Makilomita mangana dust road kubva patara kusvika pambenyu? munofamba netsoka maminitsi mangani? zvofamba netsoka zve1 hour. Kubva patara kuenda pamba penyu munofamba maminitsi mangani tsoka? ndingoti chikuru kufamba chaiko awa tombosviki basi ndombopa 22 achifuna azobamba aiyo kubva panoperera tara kusvike kumba kwedu chaiko chaiko panoperera tara pa 22 iye tanga takusiya dust road kusvika kuti tichikomba kuti ndo zvakubvumba kuti hours mangani netsoka zvekuma tatifamba chaizvo 4 hours. 4 hours kubva patara kusvika mumapedu kusvika pamba pedu perakabarwazve 4 hours unoziziya iwe ndetoba ngekuti papamba zonga ndipo pane tara paonini kuyo kweka ku junction kuyo ndokunonzi tara ndogune tara but tikangobve pa road yacho hayoka zvokunaka zvototi yakanaka hayo haina hayo mama dust road yacho yakanaka ndiye ndikuti kuti dust road yacho yakanaka eka ini ndisandabvudza kuti makabva paBezo Bridge makasvika panotongera mambo Marange kweyo ani makuziya ipo paya kuenda kumba kwenyu munopfuurira here kuendawo musati muchiri mutara? atichapfuuri atotosvika kumarange patinotene panonzi paonini toende komorefu matanda komorefu tosiye noende kumarange tototena pambazongi yatakutodzika nedust road ayakatonaka kusvika kumba chaiko kare ndichairongwa arapa chifaniro chasoonekana panja Robert nyaya inotonetsa vanhu vacho ndatofunza pamwe vandonetsa vakutonetsana asi uya kutopfuma nyaya dzake toveki apa ivo kapena mwana shoko rakubvunzawo rakuita sei tikadziva aina sekuru nyaya yevazukuru ava iri pachena uyo ari kubvumega nyaya dzake hameno kana une chimwe chada kuedza kutaura nayo chimbomubvunzawo muzukuru. Baba ini muti mishonga makatora gore ripi kana muchiri kurangarira? Makanga mani muri? Makanotora chinzi chi? Makanotora chinzi mishonga ndewechiiwe? Ndati ndoeragi. Ragi rekuita sei? Rekupfuma, revakadzi? Hayiwa rekupfuma ba. Ndande zvichiodzimba pakambani zvazvitora mulonga upfa. Auzodzingwa. Hamuna kudzingwa? Handina mari vazotobude zvenje.
Zvati mabuda nepenjeni. Pasugar refinery. Sugar refinery. Saka mushonga uyu zvaidzi munoshandisa muchiita sei? Kuzora. Ndobva mazourasa. Ndikati Makaurasa gore ripi manga mapa penjeni? ndingati. Ko makazourasirei? Ndakazodazira. Azvina zvinondipa. No. Ndakazondikaka ndokungoti izvozvo ndichupa. Azvina kuti ndinombopfuma futi. Umatorasa. Handiti. Adzimai nyaya manga muchiziva here kuti dambudziko rine mwana wenyu? Dambudziko rinei? Rine mwana mukomana? Ndairiziya. Zvamakaita uchiisa vabereki? Taifambira. Tichimbonzwa izvozvo zvemushonga zvezvo. Mushonga wani? Wababa wacho. Wababa wacho? Ndabva ndapererwa. Alright. Wainzwa wamukomana? Poitwa sei? Chavo pane zvauda kubvunzira mai nababa nehanzvadzi yako, pane zvamuda kubvunzira kuna baba? Ini hangu handina zvindoda kubvunza. Asi kai waibvunza kamusono kuna sekuru kuti sekuru murume wangu zvakazopera? Zvezvakaita paya sekuru ka ndakaenda kongwarisa ndakazosara ndozvifunga kuti zvinhu izvi zvaidofanira kunga zvichibvunzwa nehama dzacho. Kozi ini nekufa kwakaite murume wangu ndiri musha kai. Saka zvekuzongobuda zvakawanda ndichirima sandatoziva. Saka zvekuzoti ndizobvunze zvakawanda izvi paTV zvinova zvakuita sei? Zvakuzooneka utozoti wakatendere kun'anga ukazodi saka handizotogari zvakanaka. Ndakanzwisisa. Zvino ndanati pamwe nyaya maifamba muchiiziva. Handiti mukuzvona. Amai vatotaurawo kuti taifamba tichinzwa kuti mushonga wani wababa. Baba vari kubvumawo kuti zvinhu ndechi ndezvangu. Chasara kuita sei? Kusunungura mukomana. Ndochitaita nokutoti ibvunzai nyama kana mune zvanga. Handizvinozi mushonga uyu wakaraswa uko. Saka kune zvimwe kazviri. Pauda rezvaidi kubvunza. Muda kubvunza sekuru kuti kune zvimwe izvi. Kuti handiti mushonga unozi wakaraswa pagreen rasi. Saka uko kune zvimwe ka. Hausi paGrinola C, wakaraswa paGrinola C, mushonga ukasanduka wakugara nababa avo. Mamba pavari kurarama vachigara iko zvawakuvatevera mushonga wavo wavakaromba. Handiti ya. Clifford, kubva zvakauya panapa zvakamira sei? Zvakatondongomira sei. Nyoka ichiri we? Ndiri kudonhedzwa. Ngaitoka zvinhu madhara kuyamba kudhara. Asi kana tinge tabvisa chikwambo chababa chikwambo nyoka chababa ichi chinokuita bonde ichi todatanga kuchikurapa toita deliverance mhepo dzacho dziparare zvachose dzisadzoke pauri. Ndotenda sei. Shabwe. Zvakanaka tinotenda wazukuru. Tichazobuda panze kutotaura nemi kuti yangana inovo uti nembora pashi. Wotsvaga nesa nyowani yomukomana uchi. Madhara ngaenda tuzosiza. Baba voenda vonogerwa uchekwa nyora dzavo. Zosiwa fiti. Dzekugezwa uroyi. Naika. Then tichazotaura nemi panofambiswa sei kuti zvinhu zveichikona kuparadza. Shabwe. Nai sekuru. Ndine zvingaida kumbobvunzawo sekuru zvisingadi hazvo. Izvo.